Makadi yenyu muri yeZimbabwe kwose kwamuri. Intonzi Prophet Bishop Marimo ku Heathcliff Borodale neDombo Shawa. Ndinotenda chivimbo changu kuti ndiri kukubatai zvakanaka muri kuchengetwa naMwari mufestive season inoyi. Aiwa, tiri kukunamatirai kuti vari kurwara ngavaponeswe, vari kufambawo maholiday munomu ngavaitwe zvakanaka naMwari. Kana une zvauri kudawo senda prayer request yako. Tine vamwe vari kuti vane pfuma dzavo, vane mari dzavo dzavanoda kuti dzavakarezawo kuti vavake misha. Vamwe vachiti gore paraipera ndada kutengawo mota, vamwe gore raipera ndada kutengawo chakati nemudziyo wangu. Zvinoda kuti zvinamatirwe kuti munguva diki diki iyoyi Jehovha anofanira kuti akuitire zvakanaka. Jehovha Mwari anofanira kuti akomborere. Kushoko raMwari kunotaura kuti there's always a shortcut into a worth place. Kuda kuti pane nzira zhinji dzekuti munhu akomborerwe, zvinhu zvako zvifambewo zvakanaka. Saka ndoda kuti nditende Mwari zvakanyanya. Ndiri kuona vanhu vari kupupura zvakanyanya, vari kutaura kuti aiwa, mwana wedu akanga achirwara asi akaponeswa. Ndine mhuri yandakanga ndichibatsirana naye munguva yapfuura. Ine mwana akanga achida kuopererwa achinzi kensa, ari munhu anga akazvimba dumbu. Akauya pano akabatsirwa kusvikira pari zvino dumbu raserera, ende wakadzokera wakanoteswa wakanzi aiwa, mwana uyu munhu akwanisa kuzviraramira, dumbu rakaporawo. Saka hatigone kuzvikudza, asi simba raMwari riri pano rakakura ratinoshanda naro. Mwari tinomutenda zvakanyanya. Tine vanhu vangava nematambudziko akasangana nedzimba. Mudzimba umu muri kuitika mabasa akasiyana siyana ekuti vazhinji havasi kubatirana mafoni. Ana baba nana amai mudzimba umu vanhu vari kugara vachishungurudzana, kuvimbika kwaakushoma. Zvakadaro tine mhuri dzatari tichibatsira dzine vana vanga vaine mapepa asi vachitadzawo kuwana basa. Munhu unoona kudzidza asi kana paine mamhepo erudzi, mamhepo emadzinza, pasina kuzodzemera mato, munhu muchaona kuti anogona kutoshanda akasvika anogona kusvika pakutoramba achishanda basa risiri rake, mapepa ake achiramba kuacceptwa pakusevha zvako anenge achiita, achipinda mainterview achitadza kufambirwawo zvakanaka. Saka vanhu vazhinji vatibata, vanhu vari kutenda chaizvo. Pamafoni vange kunyanya Russia, kunyanya America vari kufona vachichenya nekunyanya Poland, vari kutenda kuti aiwa basa ramuri kutibatsira riri kufambawo zvakanaka. This week pane nyaya yandiri kunzwa yandaona yepabanga, baba akapfupi yekuti mukadzi wavo vane zvavakazodiscover vakaona. Saka muchiona tichigara tichikutaura kuti please, kana une mukadzi wako usanyanye kuvimba naye, kunyange kana une murume wako usanyanye kuvimba naye. Vakadzi vari kubata mabasa akakura mudzimba umu, mhanya ugadzirirwe lokusenda yako. Pano ini handisi munhu wekutamba naye varume. Sungunukai kuti kana uchinge une matambudziko ekuti mukadzi wako kunyange asati amboura, uya ugare wagadzirirwa lokusenda kuti panguva yakachangotanga kuda kuita zvaanoita umubate. Pano ndine miteuro yatiinayo yakafanana netsvimbo iyi, ndo lokusenda, panogadzirwa lokusenda apa, pekuti murume uyu kana achinge achiita zvaari kuita, murume wekunze akada kuuya kumukadzi wako, unotomubata. Iye mukadzi wacho unotomubata futi. Kana ari murume futi ari kuhura hura, kana vari amai vauya pano, vanogadzirwa futi kuti chero vakanwa angawe mapirisi kana injection, nhengo haigone kushanda, haigone kumira, nekuti vanenge wagadzirwa pano. Vanofanira kuti vashande nhengo idzi kumba chete, mapaona. Ndo basa rinogadzirwa pano iroro. Kana ari mukadzi ari kuwaya waya, zvakawanda zvinogadzirwa zvibuda pamhiko dzemunamato yakadai. Saka tiri kuti ivo babanga kana vari kwavari ava, tiri kuvadaidza kuti kana wakasungunuka futi ngavauye tigadzire kuti nhengo hadzifane kunoshanda kwavachaenda ikoko. Dai kuri kunzi munhu akasungunuka ngavandibate, babanga uyai muchimhanya tigadzirirane kuti tione kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Kana tine mumwe ari musituation yakadaro, musatye. Bishop Marimo variko vanogadzira nyaya dzakadaro. Vazhinji vari kufara kuti baba, kubva zvatabva ikoko zvinhu zvangu zvakufambawo zvakanaka. Sati kuti musanyanye kunetsekana. Variko mukati menyika umu vari kufamba, vanhu vari kupupura. Kune vanhu vaitaura kuti mudzimba hamusi kufarwa, vanhu vakufarawo, zvinhu zvakufamba. Vazhinji yenguva inoyi, every Saturday tiri kupinda mumichato. Vanhu vanga vasingaroorwe vakuroorwawo, vanhu vanga vasingaroori vakuroorawo. Wese vari kutibata, saka tinoda kuti titende zvakanyanya. Saka naiwewe kana kuri kuti une mamhepo, hondo dzese dzine chekuita namamhepo, hatina njoro ndekundikana. Kana une nyaya dzako dzese, usanonoke, svika tibate nekukasika. Pano tiri kugadzirisa zvinhu zvevanhu vakambofamba zvikaramba, ndo vari kuuya vachipupura vachifona tichivabatsira. Saka ndotenda. Ini ndinonzi
Prophet Bishop Marimo wekudombochawa, Heathcliff nekubhorodhero. Vanhu vese vari kupupura wazhinji asungunuka ngaatibate. Ndinotenda.